Mkomalazi vakomplena ndokudana vakundishaya pamwe chete naTino Machakaire kuti vatsiure mamavhi vaburitsa magaro avo papublic vachiratidza kumasajiwa kwavanga vachitiwa asika kundishaya ari busy kunetsana naNayasinta nevamwe vanakokedzo kuSouth Africa vari kuti Zimbabwe haina simba rekuita zvinhu zvine musoro since vakakonewa kurescue vanhu vekukariba on time. Uko president weSouth Africa vari kuti tiri kunyara baba nezvakaitwa vanhu vekune dzimwe nyika vazvitaura nhasi vachiadresa maheads of state vachiti zvinonyadzisa zvakanyanyisa. imikani nyaya dzevanhu ukuwo mainini vekwaCollins Mnangagwa vanzi a danger to society ruling a bell kwanzi aiwa bodo regai mumbogara mukati. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya dzavanhu tangoti regai tidziti gagaga tisevhera nedata kane nguva ndozoti ndozvamunofarira kuti tizviise pamwe chete. So totanga neipiko regai titange naMukomalazi inzwai vachitaura. Vanhu handisi kufara ndonzi makaboost finest ngora ndaudaiswa nerakajamuka nhasi aiwa ati maregedza zvauri kuita aregedza uda kuti basa kuonesa vanhu magara ako paFacebook mune chirume iwe ati maewo ndiwandiri kutaura unombopfeka madress echikadzi paye honorable Kandishaya vakambokutsura futi vakuti aiwa kaizvi zvamakuita izvi manama hazvisiri izvo vamwe muchenda makapfeka zvamai makapfeka watonzei zvine zvapfeka sutu wakuita sei ndozvaikawo cheide kuZimbabwe ndo zvatoda ukatombotaurwa newe paipe but iwewe hauna kuteerera wabva tozoenda wese iri zvawaburitsira magaro aiwa hauna ripoti naTino Machakaire aiwa this zvinhu izvizvi imimi ndimi mukuru kumayouth ona ripoti Tino Machakaire chichemo changu kuona izvi kuti vanhu adhimai ari kubutsira vanhu magaro paFacebook Honorable Machakaire toita sei semhuri yeZimbabwe varume tooneswa isusu magaro emumwe murume isusu paFacebook isusu. Yes, of course vanokwanisa kuti munhu anoita zvaanoda iwo pindura chitanzi nokuti mari yake no hazvifanira kunge zvidaro. Honorable Tino Machakaire ndikukumbirawo muri mukoma muri blazi vangu vese ana kukoma Kandishaya muri ana mukoma wangu ndokumbira ana mukoma issue iyi imboonekwo because munhu angaburisa magaro ake paFacebook isi tiri kunzika mhanyaka munotarisa kuti kune latest yaburwawo unodaiso kuona amaiweka iwe mutsetse uri kubuda unotiburitsira mutsetse iwe munhu wechirume utiburitsira mutsetse iwewe pakudai ngari munhu wechikadzika varume vachifara vari happy pamwe tikadai tisina tombokomplaina tichingoti zviriko kuvanhu vechikadzi but pachigenga aiwa zviko pachigenga hazviko. Honorable Kandishaya Honorable Tino Machakaire chimboona situation iyoyo kwa zvakuenda kusiriko kwatuti akuoneswa magaro isusu vanhu vechirume nada pachiputukezi. Ndo masentiments evazhinji vakati aiwa takambokuregerera tikati maybe kubleacha tazviona pasina nguva wadzoka zvakare waenda kunosvetwa mafuta padumbu kuti uite flat tummy uburitse tumhasuro next thing wakutiburitsira uchindokweshwa shure wobva waisa pascreen aiwa bodo tazviramba varume vari kuti guys katakatanga tichiti maybe maskiti but kwazviri kusvasvavira kuenda uko zvakuda kuti vhura maziso kuti pane chinhu chatiri kuedza here kuratidzwa hatidi kuchitaura nezita racho bodo kunozonzi vakati ndo masentiments evanhu isusu tiri kungozviisa out there kuti muzive zviri kuitika mumastreets. Vakundishaya vachitsvagwa mumastreets vari busy kunetsana naKoketso pamwe chete naYasinta vari kuti Zimbabwe iri useless. Aiwa ipapo vabatikana zvikuru vakati isusu response yedu yekukariba yakatoedzewa. Guys, remember we lost our loved ones. So nyaya yekuti mungova careless nekutaura mashoko amusingazivi yeZimbabwe yamusingazivi siyanai nazvo. Vabvuma kupushika vakundishaya ndokubva vaburitsa magenerals ekuSouth African Defence Forces akatrainewa kuZimbabwe. So Koketso ndiye atanga nokuti I posted a video of Zimbabwe military parade and most Zimbabweans said that their military is stronger than SANDF. Today I'm posting a portion of South African Defence Forces parade during Armed Forces Day in Thohoyandou, Limpopo. I took this video myself and hopefully it will give Zimbabwe an idea
idea of what the South African Defence Forces is capable of. So vakundishaya vabva vataurirwa zvakare na Jacinta kukanzi isusu army yedu iri strong, Zimbabwe muri useless. Ndokubva vati aiwa atitangei nenyaya yekuti masoja edu akaita problem ku Atlantic Ocean uko vanga vakasangana nemasoja ekusouth Africa. Ekusouth Africa vakafira mvura asi tine masoja edu akashambira kusvika vazowana help. Vawedzera ipapo vakati koketsoka, displays are not war. Let me continue to remind this brother that Zimbabwe is militarily strong to the extent that senior and effective SANDF soldiers received training in Zimbabwe. In fact, do you know that the SANDF has always been commanded by products of Zimbabwe? In short, to be chief of the SANDF, you need Zimbabwean training. Number one, South African Defence Forces Chief of Defence General Rudzani Mapoanya did junior command and staff course in Zimbabwe. A former General Soli Shoke, predecessor to General Mapoanya, did his intermediate course in Zimbabwe. General Gilbert Ramano, also former SANDF chief, did his staff course in Zim. Deputy Chief of Staff General Bongosi Ngcobo did his military intelligence course in Zimbabwe. Then Chief of Air Force Fabian Zimbande did his Air Force junior staff in Zimbabwe. Former Chief of Navy Admiral Refilwe Johannes Mudimu also received training in Zimbabwe. Displays alone are just like much zvimwe zvese chinyararai bamnini sit down. So vakundishaya vari busy kurwira nyika yavo vachimbopa maleseni vatogarisa vanhu nezvinotibhuku kuti aiwa rakaiti kupei news. But anyway, in all that happening, a president of South Africa ari kuti iye tiri kunyara baba nezvaitwa nezvakaitwa nemacitizens edu. Rakaiti ngoisa apa vachitaura mbichana. As South Africans, we are deeply concerned and ashamed that nationals from other countries have in recent months been subjected to discrimination and ill treatment. I repeat, as South Africans, we are deeply concerned and ashamed that people from other nations, some whose leaders are here, were treated badly and were even forced to leave the country under threat of violence. The criminal actions of a few within our communities are a repudiation of the solidarity upon which this Southern African community is built. Ungagoti chi ma-African leaders acho vanenge vagara vamirira kunzwa maanza. Ungagoti sa-chairman we-SADC worega vanhu vachirohwa vachiurawa iwe uripo. No official statement, nothing. Unenge wakutongoda kugadzira ma-international relations kuti trade dzienderere mberi. But titaure zvedu yamainini ka kove kwaKolinzi vaya Kelsey Tadiwa na angu vake Yesubu vakanzi you are a potential danger to society and a clear flight risk in a case that has drawn intense public attention. Mari vanazvo gofa Harare Regional Magistrate Court vakaramba bail vakati aiwa imbogarai mukati vakati ivo the need to protect the public from those facing serious drug dealing charges ndo priority yedu for now. Yesubu was allegedly found with similar substances dzanga dziri ku white Lamborghini kuya mapiritsi nezvimwe zvinodhaka ndo zvazviri Mercedes Benz zvakare yanga iri kuna sekuru. Vari kuratidza kuti vanhu ava ndo kadhiri kavo kavanopusha. Amainini Banza, Gertrude Banza uyu Kelsey Tafire nyika ndo mazita ake kaipa market anga atotenga dzimba dzinosvika idzo 8 dziri kushandisigwa mari iri kunzi imari inotogwa kuna Collins uku achitenga dzimba idzi worth $7 million. Vamwe vachicapsize a boat that is over 30 years old vamwe vachimanya neLamborghini vachitenga dzimba 88 nemaMercedes Benz vachitengera vanasisa vamajiwagon kukanzi bodosvi iwe uchagara mukati. The court should use here as an example, no matter if you're the president's daughter-in-law or wherever you are,
tata yena fake jele. Asi naye timboti nyeyezve ko murume wacho ari kuti nemukadzi wake akasungwa zii zvake chochocho maina ndosizi yepi zvekurevesa. From the deepest of my heart I'm enjoying. Ngambonzwawo foreign yepajere apo, porridge repajere risina shuga nezinguruve rakabwiriswa. Zvaizvezvi jere rakazara namaslay queen. Vamwe vanhu vavati maripotero aunoita kaya anenge ane zvimwe zvibitterness zviri mukati. Guys, kana vanhu vachitambudzika vachishaya mapains vachifira munana Kariba muya nemabhoti vachidini, umwe mwana obuda akarara zvake living room yake akaisa mabreaks US dollars 100 achiti hapana chimwe chaungararamira kana usina mari yakadai. Zvoro vati nyika yese ngaifeka vasare voga, then kana vazopinda mukati muchizarira kwaikwa tiri bita aiwa regai titori bita nekachando kari kuaka pakaipa. Chimwe chinhu chatisingaudzani sevanhukadzi ndeichi, manetizens anotaura ungadiwa kana kudana nomurume boyfriend yako, but if amai vemunhu hama dzake dzikati no to your relationship zvatovharana, mungafada zvinenge zvinozongoperera pamusodzi mumatama and chiri inozongofa. Wavo mwana vanongomutora vombundira. Musikana aidiwa nemunhu wake kwete namomsi anopa buda hera pamusikana. Varora chaivo vekufirst family tinongovaona isu fresh yekwana. They are cool zvavo because they came kuzovaka musha. Makamhanya kupoya mambure vasikana uye muchakuvara. I hope pastor vekutemu vaikunamatirai vachiti mota ingairatidze ushingi uye ukuru hwenyu Mwari painofamba vari kukunamatirai muri mumaseumo. Pakaipa. If she gets out ka murume wacho achazogarika naye here, munhu anokurega uchisungwa pakaipa. So guys, ndoma sentiments ari mumastreets umo. Vaya vanozoti aiwa wapinda nemafeelings bodozvi, haazi mashoko angu, inini ndiri mutumwa anambonje. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe. Kune vaya vanofarira tuma confession. Nyaya dzavanhu nezvimwe zviri weird zviri kuitwa navanhu out there manyai takakumirirai ku the confession lounge. Tichaisa link mu comment section. Munongotevera link iroro mutanowana story dzenyu dzakakumirirai.